Macomrade, murise macomrade, tinotenda Mwari nekutichengeta misi nenguva. Mwari ndiye anotipa zivo nenjere, nekuti kana tiri tega isusu tinogona kuplana zvese zvatinoplana, asi kana Mwari nguva yake isati yakwana hapana chinokwanisa kufamba. Saka tinogara tichitenda Mwari nekukumbira Mwari kuti zvimwe misi yenguva achatinzwira tsitsi. Ndinoda kutaura pamusoro penyaya iri kuitwa nana Geza. Vari right, that is kana vachirevesa pane zvavari kutaura, but if you check the other side reZANU-PF, was apa vatiratidza kusaidi riri right, but vanhu ivavo vane rimwe saidi riri bad food rekuti tikada kuriongorora tinoona kuti tiri kunyeperwa ende tinogona kuzochema navo semu vanhu vatiri kubiga nhasi, because if you check mamwe mavhidhiyo aGeza ekumashure paaita interview naBlessing Zulu achitaura kuti anotodawo kutengerwa GD6, anotodawo position iri right, anotodawo security, anodawo zvakanaka. Saka kureva kuti vanhu ivavo vakazowana zvinhu izvozvo zvinozovanetsa kuti vachizadzisa zvavaititaurira nguva yavanga vachitida, because nyaya iripo ndeyekuti vanhu ava chinhu chavasingadi kuti chiende iZANU-PF, but since vasingadi kubvisa Mnangagwa zviite sekuti Mnangagwa abviswa nemasoja, because this thing yese iri kurongwa nemasoja. Masoja ndo varidzi veZANU-PF nemawo veterans ndo varidzi veZANU-PF, ndo saka muchiona vachipusha strike kuti Chiwenga anofanira kutombopinda mupawa. Ende zvekuti tichamhanya tobvisa Mnangagwa topinda mumastreet toita sei, isusu vanhu hatina zvatinokwanisa kuita. Isi tichangopinda mumastreets, then macameras nechichi vanhu votora mavhidhiyo vanhu vachimhanya, then masoja ndio achangosvika kustate house kunenge kuna Mnangagwa vomudza kuti resign, because isusu tikamhanya mustreet tega kuti unyatsokuona kuti hazvishande, tikamhanya mustreet tichimhanya kwese kustate house kunenge kuine security, hatikwanisi kuinda isusu vanhu. Mnangagwa anongoramba akagara kustate house, tinongomhanya zuva rikavira tikadzokera kudzimba, Mnangagwa akangoramba ariko. But chinhu chinoitika ndechekuti isusu patinomhanya hakuna anozombotora mavhidhiyo masoja akananga kustate house kunoudza Mnangagwa kuti resigna izvizvi, vanhu havachakuda, uri kuona zviri kuita vanhu. Ende ndo zvavanenge vachida futi kuzonzi vagorecognize kunana AU nekunana SADC nekunana international. Handitoona. Saka kana vari chokwadi chekuti vanoda kuti pozoitwa transitional government, yes, zviri right, tinomira navo. Ende nyange havo vakazofunga kuti tinyepera, ende machandise kuti tinyeperwe futi aripo, because isusu hatichada Mnangagwa, tiri kuti hatichada Mnangagwa, ende Mnangagwa zvisho anofanira kuenda, tofanira kuti aende, but tinofanira kuva ready futi kuziva kuti whatever situation inozouya after Mnangagwa aenda, we have to face it. Because Mnangagwa achipinda akangoti hanzi ini ndongosvika ndoita one term ndikandobva ndaenda ndikadyiwa ndobva ndauya, because anga asati ambo experience power. Same thing naChiwenga, akangopinda paya akagara achanzwa kuti chigaro chaya chinonaka. Vana Geza vese vachapiwa zvinzvimbo zvokuti vanotoziva kuti ZANU-PF ikabva zvinzvimbo izvi hatizozviwana izvi, saka ndo vachazoramba vachipusha Chiwenga kuti mundararamba uripo. Zviri kuita vanhu vese vari 2030 ndo zvinenge zvakuita nhasi vanhu vari kuti Mnangagwa ngaende, Mnangagwa atadza ita sei, ndo zvavanenge vakungoita futi, because vanenge vakunakirwawo nepower. Saka chinoitika ndechekuti kuti vazochinja, vazoti aiwa tinoda kuita transitional authority, tozodini, vakazviziva kuti vanhu pasina izvozvo vanhu havabvumi.
Saka ndosaka vakati tino-include vana Chamisa, tozo-include vanani, toita sei, vanhu togara pasi totaurirana sevana veZimbabwe. Vakazviziva kuti kune boka rine vanhu. Zvakafanana tisingadi kunyeperana, timu Chamisa chaichai vanhu ana vakawanda. Zvekutoti vanhu vanotoblema Chamisa kuti why asingangoti tipinde mustreet kuti tikapinda. Ende izvozvo vanozviziva. Saka now isusu patiri kunzi tipinde mustreet tiri kunzi tinte against Mnangagwa. Ende ndo zvinogona kushanda. Ende ndo zvavanobvumira muZimbabwe kustrike against munhu wavasingachada. But tikada kudemonstrate against ZANU-PF hatibudirire, tinorohwa nemasoja because masoja ndo varidzi veZANU-PF yacho. Ndosaka muchiona nhasi masoja ari kuti tikapinda mustreet hatirohwe nhasi because vari kuda kuti Mnangagwa aende. But unoziva here kuti manje papa pakaitwa chisummit cheSADC chekurwara njere kuZimbabwe, masoja akadeploy wakamhanya mustreet, wakamhanya nematenga vachivhundutsira vanhu vaita sei, because vaiziva kuti taida kustrike against ZANU-PF kuti yakabira maelection. But iko zvinezvi navo vari kutaura zvokuti hakuna masoja anotombodeploywa mustreet kunorova vanhu, vari kutoisa warning kumapurisa kuti akashandiswa because vari kuda kuti Mnangagwa aende. Saka isusu ngatizive kuti tiri kunoita against Mnangagwa not ZANU-PF, because mukangoda kuti against ZANU-PF mucharohwa, ticharohwa nemasoja because masoja ndo varidzi veZANU-PF ende ndo chinhu chavasingadi ZANU-PF iende. Zvekuti chinhu chichaita kuti varambe transitional authority government ika ndechekuziva kuti vakadaro ZANU-PF inoparara because kuchaitwa mareforms, then iponoitwa maelections ari fair, ZANU-PF inobva yadyiwa ende inobva yaparara zvachose. Saka ipo chavasingadi kuti ZANU-PF iparare. Handiti vaona. Saka tinofanira kuzviziva kuti zvinhu zvinogona kuitika ende tisava surprise kana tikaona zvakuitika because ndo chinhu chavari kungorwira chete ichocho. Hapana kana munhu ane moyo nevanhu. Ende usafunga kuti Mnangagwa haazvizivi kuti 2030 haibudirire ka. Anozviziva. But Mnangagwa chinhu chaaida kuita ndechekuti ari kutotsvaka izvi kuti okay, saka kusvika 2028 yacho pandinosiya achaita successor wangu ndiani. Because anenge asingadi kusiya Chiwenga ipapo, saka anenge achitsvaga. Saka anaida kuti vanhu mumborivara muchitaura zve2030 iye anenge ari busy nezvinhu. Because nyaya yanga achida kungobvisa pamiromo yevanhu inyaya yekuti maelection e2023 akabirirwa. Ndo pakatanga 2030 ka. Vanhu ndobva vatokangamwa zii zvemaelection e2023. Tatova busy ne2030. Hakuna 2030, hakuna 2030. Iye ari busy kutoseta zvinhu zvake. Zvitori different ne2030 because anozviziva kuti 2030 kana Chiwenga aripo hazvibudirire. Saka ari kutoita plan kuti saka ndoita sei kuti ndiwane imwe successor isiri Chiwenga. Saka inyaya kuti manje ZANU-PF chinhu chakaita ZANU-PF yakangwara ka. Inotarisa kuti vanhu vemuZimbabwe yakatarisa ikaona kuti vanhu vemuZimbabwe chavanoda chii, kuudzwa zvinhu zvavanofarira nyangwe dziri nhema. Ndosaka uchiona kana maprofita ari muZimbabwe right now chavanoda vanhu vakawanda kuchechi kwavo kuti vagowana kuvabira mari nekuzvikudza nhema. Ndosaka uchiona every prophet hapana ari kumboprofita kuti hanzi Mwari anoda kuti tiite sei munyika yedu kuti tisunungurwe. Vese ari kungoprofita kuti ndaona 2030 yakona, ndaona paitika zvinhu zvakashata kuti vaMnangagwa vaende, ndaona because vari kuziva kuti muri kuda imimika ndechekuti vaMnangagwa vaende. Saka ndikatodaro vanhu vese muchandirecognize as a prophet. But pane vanhu vakaisa zviprofita zvatiri kutoona zvanga zvisingadiwe nevanhu. Zvakafanira kuti munhu akaisa chiprofita chekuti vanhu muchashandiswa. Munhu eye anotukwa nevanhu unonyepa urwezano watumwa nezano ewa because chamunoda nechekuudzwa zvamuri kufarira nezvamunoda kuti zviitike. But ukada kuzvitaisa nepaunozoona but why is it Mwari wacho iye chaanongorwisana nacho nechekuti Mnangagwa aende but hatina zvatinofanira kuita futi muZimbabwe macho zvinhu zvitinakire. Tine zvinhu zvakawanda zvatinofanira kuti zvataifana tiona vaprofita vaMwari vanochitaura kuti Mwari ari kudei kuti tiite isusu sevanhu kuti atikangamwire pane zvese zviri kutinetsa muZimbabwe. Hakuna muprofita anotaura vachidero, vanotaura vachiti Mnangagwa ndaona aenda, Mnangagwa ndiye anofanira kuenda, Mnangagwa dai achisiya because anoziva kuti vanhu ndo zvamunoda, then mobva mamurecognize as a prophet, mobva matanga kunomanya koko muchibirwa mari musingazivi kuti maprofeti futi ezano akadzidziswa trick yekuti kana muchida kubata vanhu munovabata sei, munovataurira zvavanoda. Saka zvinodiwa nevanhu ndezvipi?
sofa ndezvekuti Mnangagwa aende, zvekuti kana Mnangagwa aenda tichazoita sei kana chii chazoitika vanhu havasi kuzvifunga, vari kungofunga kuti Mnangagwa aende. But muchatozoona kuti after Mnangagwa aenda futi zvakaitika 2017 ndio zvichangoitika kuti muchatanga kuona muchipandukirwa nemasoja akakuchiindai mustreet wavo makuda kudemonstrate against ZANU-PF. Ndio pamuchazoona kuti no, ava vanhu mandate yavo ndekuti ZANU-PF irambe iri mupower, so that toramba tichichinjana. Saka Chiwenga achipinda vanongokuudzai kuti Chiwenga regai timbomupa time tione pamwe anogadzirisa zvinhu. Saka time anenge achingorana achiporonga ipapo vanenge vachitsvaga kuti after Chiwenga popinda ani. Uchaona kuti pamunonodai somo bvanzi aiwa Chiwenga atadza ngaende, takuda kuisa umwe anovakanyika. Ndo strategy yatichangoramba tichirohwa kusvikira. Vese vana Kasukwere vese vachindai G40 chinhu chavari kuda ndechekuti ZANU-PF irambe iripo, vobva vadzokawo vobva vasenerera mupower, ndo zvavari kuda. Saka pfungwa dzevanhu chaidzo hapana. Ndosaka unoona nhasi hakuna kana munhu even ari mukabineti yaMnangagwa kana anombotaura nezvekuti muzvipatara hamuna mishonga, muzvipatara hamuna chii. Mnangagwa akabuda itaura zvanzi anenge abirwa naChivayo nganomuripota. Chivayo asi kubira vanhu ari kubira nyika ka, plus tonomuripota kunaniko, because mapurisa acho ndidzo mbavha dzacho dzamuri kushandisa nhasi kungorova vanhu nekusunga vanhu. Mapurisa zvavakaudzwa naMoses Mpofu naMike Chimombe kuti mari yepresident Jagoti yakaiswa mumakaundi yaMnangagwa, mapurisa akadi kunosunga Chivayo. Ko iye Mnangagwa wacho zvakataurwa naChivayo kunzi ndo vanoita madhiri avo ese, mapurisa akadi kunovasunga Mnangagwa naChivayo. Saka haunoona kuti zvaanotaura ndezvekutoziva kuti hamuna zvamungandiita, ndikati ndai munoripotera Chivayo kana akubira muchamudi. Although hapana munhu akambokomblena Chivayo abira munhu, but pakanzi Chivayo ari kubira nyika mari ende achishanda naivo vaMnangagwa vacho futi. Zvese zvimajokisi zvaiita pazvimavidhio paaibvunzwa kuti anongoziva kuti hapana zvamungaita, mungadii. But apa chinongoitika ndechekuti takaona vana Geza vachibuda vachitaura kuti hanzi Mnangagwa ngaende, but I don't know kuti vakamusendera message here kana leta Mnangagwa wacho kunzi resigner, because kana muchitaura kusocial media musina kumusendera message kuti aresign zvinoreva kuti kudii. Because munozoti mamusvikira muchiti resign takakuudza kuti makandiudza kupi, moti hanzi takakuudza kusocial media udza aiwa toita zvisocial media here tine musangano, tine maplatforms emusangano, makadii kungosenda maletters ndo resigner zvakanaka. Saka ipapa panogona kutoshandiswa vanhu zvakasimba, but inyaya yekuti ndoziva kuti hamudi kuudza izvozvo, munoda kungoudza kuti zvishanaka, but chokwadi muchachiona, ende chokwadi chinongoramba chiri chokwadi, hachichinje nekuti munoda zvipi vanhu.